Yeah. Ready what now? Hey. Big up Sam Chris. Get ready. Static, Attic. Hey. Levels. ChillSpot. Mauto. Hey. Yeah. Vanobhamba ngedatya kusvika kumba muri yese nomutya zvimwa zvidi kutadza nekuda siya mari usati wabuda. Vanobhamba ngedatya kusvika kumba muri yese nomutya zvimwa zvidi kutadza nekuda siya mari usati wabuda. Mutsira ndiboss kumba ingozi anorova mukadzi kutaunga nengozi kubasa inenge riko tafuta kuti pati kumba mukadzi ana petikoti. Mutsira ndiboss kumba ingozi anorova mukadzi kutaunga nengozi kubasa inenge riko tafuta kuti pati kumba mukadzi ana petikoti. Vanobhamba ngedatya kusvika kumba muri yese nomutya zvimwa zvidi kutadza nekuda siya mari usati wabuda. Vanobhamba ngedatya kusvika kumba muri yese nomutya zvimwa zvidi kutadza nekuda siya mari usati wabuda. Vanofamba vachishamisira tumaredzi tumakoti vachiketura pati kumba kwake muriri kutambura ndosaka mandiona nhasi ndazoshaure kuti vanongorarama nepraiti zvavanongorarama nepraiti zvinhu zvavandoita zvisiraiti ukaropisa mwana wevanhu pataiti. Vanobhamba ngedatya kusvika kumba muri yese nomutya zvimwa zvidi kutadza nekuda siya mari usati wabuda. Vanobhamba ngedatya kusvika kumba muri yese nomutya zvimwa zvidi kutadza nekuda siya mari usati wabuda. Mutsira ndiboss kumba ingozi anorova mukadzi kutaunga nengozi kubasa inenge riko tafuta kuti pati kumba mukadzi ana petikoti. Mutsira ndiboss kumba ingozi anorova mukadzi kutaunga nengozi kubasa inenge riko tafuta kuti pati kumba mukadzi ana petikoti. Vanobhamba ngedatya kusvika kumba muri yese nomutya zvimwa zvidi kutadza nekuda siya mari usati wabuda. Vanobhamba ngedatya kusvika kumba muri yese nomutya zvimwa zvidi kutadza nekuda siya mari usati wabuda.